right. Chakaita kuti uyepa sekuru kanengo chii? Chakaita kuti ndiyepa sekuru kanengo. Ndangoti kubva ndichiri mudiki. Ndakatanga kungozvimba. Une makore mangani izvi? So far ndine 17 years. Okay. Ndakatanga kungozvimba ndichizvimba paside paudwa. Then mama wangu ambonini kuchipatara. Kuti mwana ane 17 years akutotanga kutofambira upenyu wake kuti zvicharambati nozva zvinoitika muupenyu vanhu tinomachuwa zvakasiyana siyana handiti rudzo kana tiri kumachuwa tinokura upenyu hwatinenge tichirarama hunoita kuti vamwe munhu anogona kuramba ari mudiki mumwe anogona kuramba anobva akurumidza kukura handiti isipecha kana uri nherera kana uchisangana nematambudziko uri kugona kutanga kukurumidza kukura kuti zvino zvandosangana nematambudziko aya ndeita sei kuti upenyu hwangu uite sei urarama. Vamwe vakwezerera rako zvizvi vari kuchikoro, vamwe varototamba nema video games. Bhozi ndo kumuupenyu hwavo, handizi? But iwewe ndinotenda kuti wazvipira kuti pana sekuru kanengo ndo pane chii? Ndo kune upenyu hwavo. Right. Une phone number here? Dzako dzaunoshandisa? Ehe. Pamwe pano panogona pana vanhu vanoda kumubatsira. Unoshandisa namba dzako dzefoni.
Thank you.